Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kakwane uso uko takakupai nhau yemwanakomana ane njere dzisaite zvakanaka. Vanhu tikati paya kuda mwanakomana akaromba. Naizvozvo tauya nasekuru Hungwe kuti vange vachibatsira kamhuri ino yevaera mhofu, tione kuti vanorifambisa kusvika papi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Kazoe Manjovu. Tise zvanza makadizve Nshumba. Aiwa, tinofara isu. Sinokukwazisai siyalivinyelela muli yeZimbabwe. Kuhlangana njalo namhlanje ke kolunye uhlelo. Namhlanje sisemondoro neuso. Anthemba ke liyakhumbula sililethela uhlelo okabhudi owakuthwa kule mithi ethize ayibambayo. Ngakho ke ubesehlanya. Kodwa ke sabona njengeDrumas Media ukuthi njoba imuli yayisikhalile isithi idinga usizo. Sakubona kulungile ukubana sibalethele usekuru Hungwe ukubana eze ezoncedisa imuli. Ngakho ke size la namhlanje sizathi sithi ukubona ukuthi uzayihambisa njani indaba yakhona. Elami ibizo nginguThadiwa Nashekhuthama uMandlovu wenu ospecial. Tisingapedze nguva yenyu rekeza itipinde muchirongwa chanhasi tinzwe ukuthi vaera Hungwe vanoripusha here dare iri kana kuti kwete. Asingaqedike isikhathi manini ke singene kuhlelo lethu lwanamhlanje sibone ke ukubana usekuru Hungwe uza kuhambisa kanjani. Njengansuku zonke ke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu eDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tanga tisina kunge tataura kuti idarira sekuru Hungwe asi vanoribata nasekuru Nyamasvisva. Ichokwadi bese sichile ke ukubana usekuru Hungwe akahambi yedwa akasebenzi yedwa kodwa basebenza abendawonye lo sekuru Nyamasvisva. Baba tingade kuziva kuti kubva zvatabva zvakasara zvikamira sei? Zvakabva pano zviya zvakanga zvitori nani. Saka zvakazoitika manje ndezvokuti inini ndakazogara pasi nevana vangu. Vana havachatokwanisi kuti vachandidzidzisa manje. Vakutofungidzira kuti inini ndine zvandinoziva. Vanatezvera vakatobva pano nezuro vakatoenda kumasvingo.
vakanga vamboenda nawo kuchegutu kunoona kuti zvakamira sei. Saka vadaro manje vakatouya vakati nokuti ini ndorarama nekuita zvegadheni, ndakatonzi ndisambotoita zvegadheni izvozvo. Saka manje izvozvi kuti ndichararama sei nenyaya yegadheni manje ndakatonzi handifanirwa kuonekwa ndiri mugadheni, ndofanirwa kuti ndichengete hanzvadzi yavo ndiri padhuze navo. Saka ndikati nokuti bhagedhi rakuita $10 kuti ndizive kuti ndichaita sei kuti ndirarame zvichatenderwi. Handitotenderwi kuti ndiinde kugadheni, kwanzi ndofanirwa kugara padhuze nehanzvadzi yavo. Ndivana sekura Nana sekuru manje. Saka kuti ndichaziva kuti ndichaita sei, nokuti izvozvi ndandine chibage chandandakanyika pandandakanyika kuti ndimbodzvarawo ndongoitawo kuti ndiwanewo zvinondibatsira. Vakatonzi hazvichatenderwi, nevana vakatowirira nhakanza hatimbodi kuona uri kugadheni. vana vaizotenderana nayo nana sekuru pakudii, asi imimi mune zvamakaitawo here vakazviwana kupi? Munhu kana ane zvaanenge achikufungira haungamudzivisi. Saka izvozvi kugadheni kwacho handichatenderwi kuenda. Saka kuti ndizive kuti ndichararama sei, nokuti ikoko kugadheni ndokwakuchitiraramisa, nokuti tikatengesa mabhandiro 10 towana bhagedhi rechibage. Saka apa handichatenderwi kuenda kugadheni. Saka kuti ndizive kuti ndichararama here, zvokuti ndichararama upenyu hunoenda mberi hapasini. Nokuti ndandichitofungidza kuti kuda musi dai vakandiregawo ndiindewo kugadheni. Zvisinei sekuru, tauya nevanokubatsirai ava varipo pakuchenurai kana pasina zvamunoita sewo zvamunoziva. Baba, Akinga Baba, matsimba wakatekaira asi watekaira matsimba wakafamba ukaenda kune munhu wechimutsa zvakaenda kune munhu wechimutsa mutombo wakabatiswa wakangoenda kuchengeta munhu waseurisi wekurima asi mutombo yakaenda yakanosanduka mutombo ngaenda yanosanduka zvamusvika saka masuro wochireva woti pamutsiko mushowopinda mhepo zotika inoka yekutika masayani
zvino nhasi pwere dzodzivaira nedambudziko kana kuramba uchiita nekuputi wemwoyo uchikanda zvisinona mumusha muno asi masunu unogatatidzana naye makaenda kunozama namasimba asi rwave kuri rwakasimba tinoevoe dambudziko kupotera kuvana asi vapotera kuvana unovaotirekutara chena mitombo yekuye wakabata kana pachinge papotswa mwe achasura anoti ariti kwete kuti ndoda kuti ndikusunungure kana riri ndoda kuti ndikudzikinure ndaizopoe dziite zvakanaka zvinoda zvitokedzane urikuzwa wanga uchizviitire anditizo mitonga kwete warinzwa randareva ndatiinini ndiri kuitire kupwere ndinorisangura ndikarikanya kwauri yangu mitonga michikana zvisiri nandina zvandobata kana zvidii kana mhuri yangu yese handina munhu andakamboenda naye ndinzwirei dare iri dambudziko riri kuitika pano pamusha riri kukonzereswa nababa handisi kunyenyeredza zviri kukunakidza zvinopwera angabatsirike sei zvinomungabatsirike sei vazukuru nzira kwedziripo ndiro ndire kuti zvikara zvababa zviratidzirwe zvionekwe urikuzvinzwa zvikara zvayo zviratidzirwe zvionekwe vautaona uya zvinoda kudzinga re nawe iye azvitaura saka ndine mwari mari nemabasa mari nebaba aisho hamene zvazvo ikoko zvoenda zvinotedza mweya yevari kumakuwa yoita seirotera vana zvakare muri kurinzwa nekuda kwekubata kwana zvekuti nhambwe dzavanotekerera nhambwe dzavanotsika mundu wese muide muri kuchikoro vachinoreketa havo mabasa avo irima imaipe zvoreva kuti dare harina kuuya kuzopesanisa musha asi dare rauya kuumba nekuvaka nekugadzisa dambudziko asi zvatifanire kuti mwene wazvo ari kuzviramba hatinei nazvo asi mwene wazvo tofanira kuti azviratidze nezviro zvake zviwe paari nenyika yogone kutenda kuti mwene wazvo ndiye muridzi nekuti kwazvoda kusvika izvi muri kuizwa zvoda kunosvika pakutozobeura ropa vakapiringishaniko vakapiringishaniko zvose ndindopedza
Azia. Ndichireketa nini ndoda mubvunzo. Nemumwe dare vakakomba dare ndoda mubvunzo. Kune vamwe muchida kunzwisisa nevamusina kunzwisisa. Vepamusoro pano nemumwe dare ndoda mubvunzo. Sitatukukwira kubatsira kuti kuva kuti vanofaniziva sasita kukura tibatsira netambudziko rekukora kuti vanhu varwari ava ndivamwe mwari Chivisikidzo chechiratidziro chekuonekwa zvakaitwa nababa. Handisi kuenda kunonanga nhungweni nekuti ari mukwegura asi nechikufamba matsimba etsoka dzaakafamba. Isusu tatokumbirawo kubatsirwa nekuti dambudziko ratinaro rakakurisa hatina zera naro tikatotarisa seni nditombodza kuzvizvima dzimwe nguva Ina handina kuuya pamusha penyu ndichiti ndiri penyu makwati. Asi ndoti ndive nedzimwe redambudziko pachena. Asi kana mone unokurevera kunonye mombe vanhuwe. Saka mukweguri ngaaringane neni kumazwi nenhau dzandiri kukurukura nekuti ndive matsimba akatekaira. havaoni isoni havatombooni kufunga chete vanoona kuti hendi mamhore hatichitaura Kachira mori yangu baba. Zawe ndiri ndakabata Ungave uriwe wakabata zvawakabata asi ubatsire mhuri yangu ndokudzima kwete kundipoterera kwangochirabudza. Warinzwa nemupwere muri kurinzwa. Mukada kuzobata baba akabata makarisana zvakare nemutombo wababa unondo kuhondo riripo futirira ndiri kureva. Ndibvunzirewo mubvunzo kune kudai. Iyo sokulewa pana tinoda kuti ndiyangu ibatsirwe. Mori yangu ngaibatsirwe. Mori yangu ngaibatsirwe. Sari kuita. Kanda kupera. Ambike ndiye. Hello, woman. Hello, woman. Andidi mbende. Ndinga.
Zvinopwere dzinenge dzoda kupinginurwa. Tanzi mukaita mubvunzo here. Mubvunzo wangu kanangana nababa asi kuziva kuti dare riri kutaurwa kuti ivo ndivo vakabata-bata vari bvuma here ndasina kupanzwa ipapo. Aiwa, tataurira Nyambi changu ini yangu ndisina kubata-bata handikwanisi kuti ndizvirambe asi handikwanisi kuti ndizvibvume nokuti handizii. Neimwe nzira tiri kuti hamasi kubvuma. Ere ungu. Nzibvunzo kwakanangana. Kunavira mhofu. Ndora ndareva ndikati vaira rofu kuti ndipingirire ina handisi kukumanikidzai kuti ndipingirire kukwere kune matsinga amakatsika ndimapingingura sei imuidzi muri kumagomera muine mwoyo mukukuti dzine nambwe makadata musingazivi kuti zvingazosanduka. Ndibatsira sei imini kuramba ina handisi kumanikidzai handipo pakumanikidzai asi ndiripo pakukudzikirai. Nokuti ini kutaura chokwadi handina zvandinoziva nanditomboiti zvinhu kana kubata mishonga kana kuenda kuchechi kana mhuri yangu yese izvanzou riri kuda kuti timborisumudza zvishoma parisumudza zvishoma rine zvinoitika zvinoonekwa timborisumudza zvishoma tibatsirei vana vedu vanenge vanoita zvemushonga ivo vaita zvinhu zvavasinoziva vaita zvinudzenguva nemashango vati handina mvura ndabata muti tibatsirei sevanoziva kana akateerera nzira dzadzandinoteerera kuti handibate mutombo inongo handinobata ndekurapa kwete wekusvina zvinokwere zvabva muchiuno makodhero dziri kureketa mazuva handabva kuruta nekusvitwa vatifambidzana mofu
ezvinoita zvakaita blasi mwari matokwana kutambudzika saka toda kubatsirwa vanhu vakaenda vatobatsirwa nani baba zvona zvityise papa zvatongo pachena kungotaura togara parinotisa nzira yekufamba makafamba navo dzimwe wachiratoendepi dzimwe wachiraitsika akarakaendepi rinotamaka nekutanga zvasherekeza arigariranotsvina mukaromba mukawedzera tsimu rinotaramuka rinogara pane imwe mutumbi mubvunzo wangu ininika urongodzoka kuwe mumwe chete kuti mhuri izobatsirika kunge baba wataura chokwadi. Saka tinoda kuti baba kana vari kutaura kuti havazvizive tinoisa zvedu maoko vanofanira kuti vatitaure chokwadi tizive zvedu maoko. hatingateka iri isakatoenda pana hatina kuti tida kuripa toazoribata pachena hatozoteka iri remahumbwe zvino kana torireredza kana ati kwete tinogeza maoko toridzorera kumhepo kuvaridzi bedzi zvinoita baba inini ndisikaendina ndini handina kuti kwai ine kuti zvemishonga minoerwa mudzimu kana muchiti mishonga yaminayo ndeye mudzimu pakutanga mambonodza kuti handina kuti mubvira ndakabata mishonga kana zvechivana maakuti mishonga yaminayo ndeye mudzimu kweza mishonga yaminayo kana pari kana imi yanderudza kuti yakaenda ikanopanuka ikanozvikara pamusoro yavanosekuru kana micheka weri yemudzimu yakangochena tinokumbira kuti vangoibuditsawo pachena ione kuti yakachena pane zvinhu zvachona zviri pedozvo zvise heri pachena pachekerere zvirimwe nditondiwina pana vakaedza mucheka iyi vakaendesa murume mukuru pinwa kumwe chete mubvunzo mudikidiki kuti ivo varidzi vemucheka yacho irikutorwa vakaendepi uye vakapedzera sei vachisiya kwere dzichivirwa nemadzidzo akadai nekuti mutsungano wavo unozofundamira nekuchengeta vaitsukudze zvinhu zvako baba wega ungazoti ndinisenda kukangira Baba, trans
Ndinondareva kana ndikadudza ndikati mutombo kana ichinge yasanduka kuita zvikara munoona here saka ndinobvunza kuti vadzive micheka iyi varipi pakutanga magotsi zvechivanhu hamuzvizive makati handina kubvira ndakafamba kana kuita zvechivanhu izvi zvabuda varume nemachembere mukaona mudziyo wepasi chigare yenyika dzimu kana ichinge urongedzwa kudai unenge uri unyira unenge wabata inenge yataramuka mhepo yepasi chigare ikauya ukasaitadzira inotaramuka nekudzama kwako. Sekuru tambobvunza paya kuti mune here zvamunoziva padairo riri kutaurwa naHungwe mukati kwete hamunambogara makabata mushonga. Manje ndiri kuona machira ese echivanhu munawo, mayabata sei machira aya musiri kubata mushonga? Aiwa, mati chikuriro chenyu zvechechi hamaita, zvechivanhu mamusingaite, asi takuona zvechivanhu. Ndofunga mukagona kutibatsira tisaweste nguva muribatsirwe. Handifunga kuti muri kufara nezviri kuitika. Makufara kuita semurume pari zvino kuchireurura muri yobatsirwa zvofamba. Ndairapa asi kurapa kwandaiita ndaingorapa zvokubatsira vanhu handisingaiti zvendinonga kukuwadza vanhu. Sei muri yenyu kukurambidza kuenda kugadheni? Vana vamakabereka vari kuti musaende kugadheni nekuda kwei? Saka kainzira kukuudza kuti baba pane zvatakabata nezvamuri kuita kugadheni. Kune zvikara zviriko. Jana anotaura anoreva kuti ndakabata mutombo isingakuvadza asi pakutanga vambotanga ndisingabate mutombo. Pakutanga vati ndanga ndisingabate mutombo asi vakuti panguva yandaisenza ndichirapa vanhu ndaibata mutombo isingakuvadza. Akakuudza kuti haikuvadze makazvisiyire izvi? Ndakazvisiya manga mapiringisha midzimu yenyu nematsimba amakafamba makabata zisingabatwe. Asi makabata zisingabatwe zvinova ndizvo zvakudzungaidza pwere. Saka dzimwe nyangwe tambotaura kuti dzimwe nguva zviri nani kuti takabata tisingazivi asi takatobata. Handisi kukumanikidza icho asi ndiri kungotaura mazwa andikuudza uri mazwa ariko. Kuti zvinhu zvigadziriswe toda kuti tikunde midzimu yenyu nemachirayi kuti igone kupetuka idzoke. Toyanana nayo tokwanisa kuyanana nepwere pwere todziitira zvinoitwa. Pwere kana dzichisambwa kana dzichigezwa
kana dzichiroverwa mbanda toera mbanda zvine maringe nekuti ine maribudza taina zvedu nemaribata kana nesu kana tichinge totekaira nzira idzi tinotekaira tiine mufaro nekuti tinenge taakuita chinhu chimwe chete tisiri kuhandirana waita zvatorapa nguva yese mabhenge muchindipotera muchindikambira ngei hamusagadzirise mamurirapira mukati hamuzive zvechivanhu zvecheche hamudi zvechivanhu hamudi makangogaruro zvenyu hamuna here mumwe mitombo yenyu yamairapisa yamakashaya ndati mbango yenyu yekurapa hamuna here mumwe mitombo yamakashaya yamairapisa aya masimba ekumhepo vanouya vega haawedzererwa pakuwedzerwa ndo pakunopandika kuita zvikara zvino tawedzera dzimu remusha rinotisa saka nhasi uno pamusha pakashama vana havana chinodzivirira saka vangachengetwe nani harinzwe herare ndo rakabatwa nababa asi vanga vachititenderera varakuziva kuti munhu avatenderera hatenderirwe muri kurinzwa neini ndinosherekesa kudarika iwe ndinokudzosera zvakare kuzvawakabata izvo kana ikauya ikakumonera chikara chenyoka icho ndikadziita mhiko dzangu saka ndinenge ndovoda kuti ndifambe newe tisingapoterani tisingahwandane iwe neni tobatsirana hotenda varume avo hatiti kutekerera kutsika pano kuti tive zvokubatsirai pachena kuda kwevarume avo marinzwa zvinotafamba nochiti pamusasa pamuhundu pamusasa pamuhundu asi pamuhundu uchipasika kwete kwete mhuri yangu saka ipapo sekuru ndo patachida kunzwa nekuti hunge yataura kuti pane mhiko dzamakatyora toida kuti muchititaura kwati mhiko dzamakatyora ndedzipi nekuti makufamba pamwe chete makudzidzisana saka mhiko dzamakatyora ndedzipi kudhara ndiita zvikura saka kuti ndiita izvi ndizvo ndoziva izvi kudhara aishumba mukarima mabahu enhasi munomuka muchimakorora mangwana kwete saka zvamakaita kare maifunga kuti zvaibuda ipapo asi chimwe nechimwe chine nguva yacho mutakati kana ari mutakati anozongobatika kuti mutakati aiwa tinozvita mhuri yangu ndikati handina kuya kuzoputsa asi ndoda kuvaka nekubatsira nekudzikinura nekusunungura pwere ndizvo kuitira mangwana kana rofamba nyika inenge yekuti ababa vachenurwa vakachena harinzwa kwete kuzosara muchifamba makotsa chinoedzwa kunzi ava rimwe ndiro ramunoitwa munoziva ndiro ramunoitwa ndizvo zvetaizvo vanotokuzivai mukunhu kuti muri mushereketi hamuvazivirai vanovatitaura hamuvazivirai kuti vanodii inotenda zvangu saka muri kuona akasi mhofu vana vakurwara vana ndovenzi vakaromba imiripo makahwanda vana ndo akushata zita pari zvino kudzi uyo akaromba ari kupenga aida kuti bhizinisi rake ridai asi nawo muchiiziva
Kuparadza Ndinobvumira chokwadi chese ndoparadza. Paradza izvi. Paradza izvi. Kuda kuti mhuri yangu ifare irarama zvakanaka. Ndaiziva kuti ndiri kushaisha. Ndaiziva kuti ndiri kushaisha. Ndaiti ndomabasa ngavataure vega Ungwe mungazoita kunge muri kuvamanikidza, ngavakumbire rugero chivanze kuvana vavo. Kanangu kumbira rugero zvingaikumidzira kuti ndikudiki ndikurapa ndichibatsira vanhu asi zvakazopanduka saka kana zvapanduka kudai ngazviparadza. Hanzi zvinoti chakudza makwara tichatembera nawo nekuti zvinoraro vanongonya nguva dzichatendera vanodzoka zvavo zvikari kuvabadzane tichipa asi ndikuita pajekeresa izvozvo ngaumudura dindemaro zvichonotira nekutambira kwamaita mumusha menyu pari zvino mhuri yezimbabwe ndofunga manzwa akazvakurukurwa, asi zvabva zvaitika ndezvekuti 12 o'clock dzakwana pachivanhu basa rinotombomira. Saka naizvozvo taakumbotora mafemo zvishoma-shoma. Asizathu ukuthi sithathe ikhefu kancinyane nje njengokwazi kwenu nxa u12 esechayile isintu siyama kancane ukusebenza. Ngakho-ke sizathu ukuthatha ikhefu kancane sabe siphenduka njalo asilitshengisa ukuthi izaphethwa kanjani indaba yangikhona. Nthemba-ke lizibonele ukuthi kuhanjiswe njani okukhulunyiweyo likuzwile njalo. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.